Ini ndiri mukadzi ane 28 years. Ndakaroorwa ndikachata. Zvino murume anoshandira mhiri kwemakungwa. Ini ndiri muno muZimbabwe. Saka nguva iya yekorona murume akavharirwa nekorona kumhiriyo akandisiya ndine pamuviri. Apa taive tatambura mwana, murume akanga asisa foni aizotaura paada iye. Apa nhamo yakanga yondikakata sezvo ndiri nherera ndakaenda kune imwe n'anga. Ikati ndofanira kuzodya mwana wandakabara kusvika ndamupedza. Asi pandinomuzvara ndinofanira kumudhonza guvhu ndodya. Zvadaro zvinhu zvakandiremera. Asi ipapo Satani akanga akandigara bhamba. Mazuva ekuzvara akasvika ndokurwadziwa. That was 3 months ago. Ndakaenda kunozvarira pan'anga iya ndokubva ndanzidhonza guvhu. Ndakaita sokudaro, mwana akachema, ndiye Sarai. Hama dzemurume hapana aiuya kuzondiona. Ndaingova ini ndega, murume kana meseji zvayo. Ndadya guvhu kudaro, ndakanzi mutumbi ndiutore ndiubike mubhodho ndozoomesa, ndopota ndichidya. Pandinopedzera ndokuya mongomi musoro wake. Ndiwo wandinofanira kuzoisa muhari iyo yandakanzi ndimo mandinopota ndichinotora mari. Asi zvese izvi zvemari yaizouya ndapedza mutumbi. Ndakakwatisa mwana wangu ndokumuisa mubhaketi yave nyama. Ndakasvika pamba pandaigara. Apa ndaiva nemarwadzo euzvere. Ndakasvika kumba manheru, ndairoja marumu maviri. Ndokusvika ndakatakura zvinhu zvangu nebhaketi riya renyama yemwana. Ndakatsvaga rumu nerori usiku zvisinei. Ndakaiwana kure nekwataigara usiku ihwohwo. Ndakazomuka ndokuisa nyama muoven kuti ikurumidze yaoma. Apa taive taibhoila nemishonga. Ndakadya nyama iya vhiki 2 ndokupedza. Ndakatanga kuita mari, nau ndaane mari. Murume akafona achiti ndine hope dzandiri kurota. Wakaitei uye mwana ari sei? Ndikati ndakazvara mwana akafa nekuda kwestress. Asi murume haasi kuzvitenda. Ndaane imba yangu, mota zvese, asi ndiri kuzvidya mwoyo. Murume akabva atanga kuti ari kudzoka. Anoda kuona pandakaviga mwana. Ndakabva ndatadza kuziva kuti ndoita sei veduwe. Munhu wangu ndaimuda veduwe. Apa hapana chandaiti ndandaona chachakashata muhari muya. Maingomuka muine $400 every day. Veduwe nanhasi izvezvi murume ndinaye ndakugara naye. Ndakangomudzawo kuti ndakapromotwa kubasa. Ende zvinhu zvese zviri right. Ende zveshuwawo nekuda kwemushonga wangu wandakanga ndashandisa uyu. Ndakabva ndapromotwawo kubasa zvokuti mari yandakutambira yakawanda. Asi murume haasati akunyatsozvinzwisisa. Saka ndibatsirewo hama dzangu, ndiri kutongotya kuti maybe anogona kufamba kumaprofita kana kune dzimwe n'anga akaudzwa zvose zvandakaita izvi. Saka ndibatsirewo kuti ndodii hama dzangu. Ndakupererwa because ndakuona kuti ndakaita zvakashata. Ukuwo ndiri kugara ndichirota mwana wangu achiita kunge ari kungochema, achingochema because ndakamuuraya achiri kasvava. Ndoitawo sei hama dzangu? Ndibatsirewo kuti ndoita sei?